Mapicture aQueen Nadia akazara mufoni yemurume wangu, zvekare mulaptop make makazara nemavideos aQueen Nadia. Ndikuda kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira. Yesi mukoma, muri sei zvenyu? Ndinokumbira uverenge confession yangu. Ndiri muNdebele shona, handinyatsokugona kunyora zvakanaka pandinenge ndakanganisa mugadzirisawo, asi ndapota usaudza vanhu zita rangu nekuti ndiri kushandisa original account. Ndiri kunyora ndichinzwa kurwadziwa nemwoyo. Mwoyo wangu unorwadza usiku hwega hwega. Ndiri mukadzi ndakawanikwa, ndakatoroorwa. I am a lawyer and me and my husband we had a white wedding. Tiri kugara kunoku kuchando, asi mazuva ano mumba mangu mapinda mhepo yakaipa yandisinganzwisisi. Zvose zvakatanga nenyaya yaQueen Nadia, uyo ari kutaurwa kwese kwese paFacebook. Ndainge ndisingatomuzivi ini. Pakutanga ndakaona murume wangu akangoti tuzu pafoni pake. Ndikamubvunza kuti nhai dedi, chii chanyanya kukufadzai zvekuti munobva mangoti zii muri pafoni? Kutaura nemi hamuchandidaviri. Aizotopindura after kana ndikati tionei foni, ndipo paaizondipindura overlocka foni yake. Apa mumba tine mutemo wekuti umwe noumwe anongoita privacy yake pasocial media. Aibva andipindura achiti, mai mwana, ndiri kungoita hangu research. Ndikati research dzei? Ndokutanga kutaura after madays akawanda kuti munyika medu mava nehuipi. Ndikati huipi hwei wamuri kuita research? Akati nyika yedu yananga kumawere. Munhu ainge asingadi kutaura. Ndikati muri kuda kundiudza here kana kuti you don't want to tell me? Akati nyika yashata nekuda kwehunhu huri kuratidzwa nevana ava. Iniwo semukadzi anovimba nemurume wake, ndakati pamwe ichokwadi ari kutotsvakawo ruzivo rwezvematongerwo enyika kana zvemagariro evanhu, sezvo ari munhu anofarira kuteerera macurrent affairs. Asi brother Nashi, research yacho yakazondishamisa. Ndakazoti ndatora foni yake, murume wangu akarara, ndikavhura mugallery, ndakavhunduka, muviri wangu wose kubatwa nechando. Gallery yose yainge yakazara nemavideos aQueen Nadia asina kupfeka, aya anonzi manudes. Mavideos aya achizviratidza chinhu chake. Murume wangu kuita zvekutoita screen record, mufunge zvenyu. Mavideos awa arimo mufoni yemurume wangu, kwete video rimwe chete, ose mavideo ose zvawo. Mamwe acho ainge akaiswa mulaptop mumahidden folders. Chiri kundirwadza ndechekuti maitiro ari kuita murume wangu haachanzwisisiki. Murume wangu haachaiti bonde neni kubva pazvakangotanga kuitika. Haachambonditarisi sezvaaimboita. Haasisiri romantic. Kare tainge tiri vanhu vaigara murudo nemurufaro, asi mazuva ano anokwanisa kupedza maawa maviri ari mutoilet aine foni yake. Nerimwe zuva ndakati ndichibva kubasa ndikagara hangu mudining, ndainge ndakaneta, ndikanzwa hwe kochi. Ndasimuka paya ndaenda kubedroom, munhu ari busy ari kuisa malock padoor remutoilet. Ndikati ko nhasi mazofunga kugadzira door remutoilet makore mangani ko? Ndichiti isaiwo lock padoor remutoilet muchiti hazvina basa. Handiti insuit yedu here? Unenge uchida kukira ani? Murume wangu anoti kana akapinda mutoilet anenge aine foni yake, anopedza 2 hours akati zii. Kana ndikazomubvunza kuti muri kugeza here inini, ndo paunozonzwa munhu ava kubatidza shower, ava kuita sekunge ari kugeza but anenge asingagezi. Ndiri kufungidzira kuti ari kutoshandisa mavideos iwawo kuzvibatsira. Akatarisa mifananidzo nemavideo aQueen Nadia akabuda mutoilet, anobva angoti ndaneta oro musoro wangu uri kurwadza, opedza usiku hwose akandifuratira. Nachi ndiri kuchema kutaura kudai. Marriage yangu iri kuita sekunge yava kutoda kutopera nekuda kwefoni. Ndinozvibvunza kuti ko ini ndiri mukadzi kwaye ndine chakakanganisika here pandiri? Ingawani ndinoyemurika, ndine bhodhi yakanaka, ndine skin yakanaka, ko zvandava kukompita
nemwana uyu ari paintaneti, chiko chava kuitika mumarriage mangu. Ndakaedza kutaura naye nezuro nezvevhidhiyo mavidhios awa aari kungogara akatarisa, akabva atanga kundipengera achiti wava kuda kunyanya kupindisisa muupenyu hwangu. Ndakakuudza kuti ndiri kutsvaka maresearches angu, ndiri kutya kuti dhimoni ratobata murume wangu richaparadza imba yedu. Anenge akangofuta nguva dzose akatsamwa, anoita sekunge achazvimba maziso kana achiona Nadia uyu, anenge asingabwairi, asingaite sei. Pamaviews murume wangu anokwanisa kunge ari iye ari kutosvitsa mavidhios mu1 million, because anoti kana akaswipa odzokera, akaswipa odzokera, video 1 more than 2 hours. Ko iye Nadia wacho haazivi here kuti mavidhios ake anokwanisa kuputsa dzimba dzevanhu? Kana murume wangu akazopedzisira ava kuda kutsvaka vakadzi vakadaro kunze, Nashe mazano enyu akakosha. Ndoita sei kuti murume wangu aregedze kutarisa Nadia mumba mangu? Disrespect yacho inorwadza. Tiri mumubhedha wedu, munhu anenge achiona mavidhios iwawawa, ndikamutarisa obvaisa foni pasi. Marriage yangu ichiri marriage here kana kuti ndakurirwa naNadia? Ndichagara ndakateerera paYouTube yako ndinzwe mhinduro dzevanhu. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi marriage ichiripo here kana kuti hapasisina marriage apa? Hanzi munhu anenge akatsamwa, anenge achingoona mavidhios over and over again. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi murume wangu zvinokuda ndiye atosvitsa mamwe mavidhios ku1 million, because anenge achiti akapedza vidhiyo anodzogorora kuriteerera zvekare. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimuri sei? Zita rangu ndinonzi Noku, uye zvekare inini pari zvinozvi ndine imwe mbinga but murungu wekuGermany anondichengeta. Ndava nenguva ndichigara muhotel, handichazivi kugara pamba pandinobhadhara rent, ndinogara muhotel muWindhoek. Ende ndichitaura nemi kudai ndiri kubva mukuvhara rimwe dhiri rine mari inorema. Regai vanhu venyu vekuZimbabwe varambe vachiti prostitution haina kunaka, asi ini ndiri kuita zvinhu zvamunoona mumafirimu. Handisi kapfambike kumaAvenues kanobhadharwa $5 an hour. Inini ndiri an international escort, saka ndakajoinawo sisterhood yemaNamibians yakasimba. Isusu tiri chikwata chevasikana vakarongeka, uye zvekare tinogara tiine maGerman tycoon, matourist ane mari, uye isusu ndisu mabhurukadzi emunomu muNamibia. Ende ndinodanana nevamwe varungu vane migodhi yemadiamond. Vanhu vachati iwe zvesisterhood ndezvesatanism. Regai ndinge ndichikuudzai zvose. Mushure mekunge ndapinda musisterhood iyi, ndine ritual yandakaita yekuti ndinge ndichikwanisa kuzonakisa sikarudzi yangu, kuti murume kana akangopinda mairi, zvose zvandinenge ndichida kuti ange achizondiitira anondiitira. After each and every 14 days tinoungana tose pane imwe imba kunoku kuWindhoek. Tinenge tichidya nyama yekitsi inenge iri mbishi. Kitsi iyi tinoiuraya makuseniseni. Kana taiuraya kudaro inoswera iri mumvura. Then kana hwava usiku tine madress edu awo atinopfeka anenge ari matsvuku. Tinenge takapfeka madress iwawo patinenge tichidya nyama yekitsi inenge iri mbishi. Saka izvi ndo zvinoita kuti varume vange vachindida. Ukadya nyama iyoyo unenge wava nesimba rekukwezva murume wose anenge akabata mari. Ende kana ndichitaura nezvemari, ndinenge ndichireva varume vane mari, noti vamwe vaya vekunyepedzera. Brother Nashe, inini handina kana basa nekunzi do you regret oro unozvidemba here. Ndichizvidembera kuti kudii? Nekuti mari inongonaka pachezvayo. Ndakanga ndiri murombo ndichidya nhoko dzezvironda pandainge ndiri kuHarare. Zvinhu zvainge zvakandiomera, pasina kana munhu ainge achida
kana kumbondibatsira. Pandakaona kuti zvakangofanana ndeapo pandakange ndisisina kana mari yekuti ndinge ndichibhadhara rent, ndikaenda kune vamwe vamufundisi ava vakati kwandiri, danana neni ndiko kuti ndinge ndichikubatsira. Ndikaona kuti saka kudenga kure. Kana vanhu vakati ndiri muroyi handinei nazvo, ivo ngavangoita zvavo izvozvo zvekutambura. Unokwanisa kunditi ndiri muroyi uchishandisa kamobisel apa inini ndiri muRange Rover yangu. Mari yandinowana haisi mari yekutamba nayo, uye upenyu hwangu huri kunakidza. Sisterhood yedu haina munhu wainouraya, uye zvekare hakuna munhu anomboita mamwe sacrifices zvekupenga. Tinongoita izvozvo zvekudya nyama yekitsi iri mbishi, ndo inotichengeta ichitiendesa pane rimwe level, zvinhu zvichitofamba zvakanaka. Saka upfumi hwangu hwandava nahwo hwakabuda munyama yekitsi iyoyeye. Mukomana iko zvinozvi ndiri kutopedzisa kuvaka imba yangu, mansion yangu muruwa, imba ine 12 rooms, swimming pools uye matiles anopfuura 1000 zviuru zvemadhola. Ndachinja hangu kwandiri kuvakira imba so that vana katsi vane godo neruvengo vangazofamba muruwa vachitsvaka imba ine 12 rooms ine swimming pool. Mwana wangu mukomana ari kuboarding school yepamusoro-soro group A pane 100% pass rate. Mari iyoyo handimbonzwi kana kumborwadziwa nezvayo. Kunyange back to school ndinenge ndichingoita zvokungotuma vanhu kumusha kuti tengai chakati nechakati. Kana ndikakuudzai maschool fees anobhadharwa nevana vangu, munokwanisa kumuka makafenta neBP. Vazhinji venyu hamusati makambobata mari yakawanda kudaro. Vanongoona vanhu kumusha ndichivatumidzira mari. Ndine brother yangu uyo ari kuuniversity kuBotswana because ndakati ndinoda kusumudzira dzinza rangu. Mari yose ndini ndiri kubhadhara, fees, rent nemari yekudya. Hasha yechinhu, anotofamba neGD6 mwana chiri kuuniversity. Amai vangu, as for my lovely mom, vanogara kuDombo Shava. Mama vangu havasi munhu wekuti vanoswera vachienda kumunda vachinochera madhumbe. Ndakavavakira imba yakanaka, vakaisirwa masola, uye zvekare mumba mune fridge inenge yakazara nenyama, lol isiri yekitsi. Vanhu vekumusha vanovavenga vachiti mwanasikana wavo akaromba, asi amai vanongoti mwana wangu iye akaita laki rekudiwa nevarungu because zvevarungu vanozviziva. Amai vangu vakatopfuma. I wish that my dad was still alive. Dai upenyu hwaitengwa, ndainotenga upenyu hwababa vangu. Imimi vanhu vekuZimbabwe munogara muchingoti kana uri pfambi unofa uri murombo. Mirai muone noku. Inini ndikutotenga maplots ekuti ndige ndichizovakisa maflats muHarare. Ndichange ndirimo mucomment section. And iwewe paunenge uchiita zveYouTube yako, ndinenge ndichitoseka hangu nekuti ndinoziva kuti vazhinji venyu kungoswerera YouTube because hamuna mabasa. Kunyange mukati iwe ifaiwe uchazodyiwa nekitsi idzodzo, asi chokwadi ndechekuti vana vangu vatova nenhaka, vane inheritance, uye ini ndinokwanisa kana kutongobuda munomu munyika mandiri kuenda kwandinenge ndichinzwa kuda because ndine mabusinesses angu atori registered. Kana nhasi ndikati ndoda kuenda kuCanada, visa rinobuda. kuAustralia, visa rinongobuda. Ndiyo secret yangu yandinayo. Ndichatumidzira mapictures emba yangu yekuruhwa mozoposta papage penyu kana kuFacebook. Vanhu vanyatsokutsova moyo yavo. Zimbabwe inoda munhu anenge aine ushingi, kwete vaya vanoswero kutuka vanhu vane mari ivo vachifa nenzara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma.
zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndinenge ndichiteerera zvangu kuYouTube muchiita zvemaconfessions, ndinenge ndichitongoseka. Ya pakaipa hanzi nasisinoku mbinga yedu ndinenge ndirimo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Pano tinombonzwa nekutukwa kumana. Ngatitaurei navo mucomment section. Also, I want to appreciate vose vanokomenta nevose vanoona. It means a lot nekulaika zvekare. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please postai nyaya yangu nekukasira nekuti nguva haichisiri kurutivi rwangu. Ndine makore 41 years ekuberekwa uye zvekare ndava ne10 years ndichishanda muno muSouth Africa, asi hapana ndati ichi ndechangu. Ndine kasaluni kadiki muno muJoburg, asi mari yacho mukoma ndeye kungoti ndige ndichikwanisa kubhadhara rent uye zvekare nekutumidzirawo amai mari kumusha. Ndiri kutonyara kutodzokera kuZimbabwe because handina kana chandinoti ichi ndicho changu. Ndava nemakore akawanda ndiri muno muJoni. Ndakabatikana pandakasiwa nemurume wangu ndikamboramwa. Ndainge ndimbori amai mufundisi, zvakandikanganisa kana pakunamata kwangu. Kusvika pari nhasi kunamata chaiko kunotondiremera because murume wangu akatiza neumwe mwana wesangano vakabva vaenda kuUK. Haana kana kuzombogara akandirangarira. Saka zvakaitika ndezvekudai svondo rapera, umwe mukadzi wekumusha wandinoshanda naye mumabusinesses edu atinoita emasaluni, iye akabva achizondiudza kuti pane rimwe dhiri, akanditi ainge achida kuti ndinge ndichipindawo mudhiri iro riri kundishayisa hope. Akanditi, shamwari, uchachemberera mumaweave evanhu iwe uchitambura. Akati kune vamwe sangoma vari kuDurban vane simba rekuchinja upenyu hwako mukati memazuva manomwe 7 days. Asi brother Nashi, mutengo wacho unotoda munhu anenge aine mwoyo wakaomarara sedombo. Akati kuti ndinge ndichizova mbinga chaiyo inotyisa, ndinofanira kuti ndinge ndichizoita kusacrifice mwana wangu wekupedzisira. Mwana wangu uyu is my last born. Zvino ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichiita zvinhu zvakadaro. Akandiudza pachena kuti the more you sacrifice, the more the money that you make. Kana ndichida upfumi hwekuti handizombofi ndakatambudzika upenyu hwangu hwose, mwana wangu anofanira kuti ange achizoenda. Akati iye akatozviita 5 years ago. Ndokusaka akati, uchiona saluni yangu ichiwanda macustomers, apa ndikutaura nezvesaluni iri kudowntown. Ane mamwe masaluni, mamwe ari kuSenton, uye zvekare vana vake vose mukomanashi vari muno muSouth Africa. Motikari dzavanofamba nadzo unopa kutenda. Chiri kundivhiringidza ndechekuti mukana uyu, iye akandiudza kuti mukana wacho unongouya kamwe chete pagore panguva yeEaster. Vanhu pavanenge vachicelebrata Easter muna April, then ndo panoitwa musangano wacho iwoyo. Hanzi tinofanira kuti tinge tiriko kuDurban Easter isati yasvika. Tinenge tichifanira kunge tatovako kuDurban takaungana nevamwe. Kana kuri kunzi ndikangotadza kuenda April akangopfuura, hapachisisina zvekare umwe mukana, no invite ever after. Brother Nashi, ndiri kuti kana ndikatanga kufunga ndikatarisa mwana wangu, mwoyo wangu unorwadza. Asi kune rimwe divi ndikatarisa makore angu 41, ndinoona kuti urombo hwangu hwakanyanyisa. Ndava kutofunga kuti ndozviita here kuti mhuri yangu inge ichizosara ichirarama vari vapfumi. Kana ndikasazviita muna April, ndinoziva kuti ndichafa ndiri murombo muno muJoburg. Ndiri kukumbirawo kuti maZimbabweans avo achateerera confession yangu mundibetsere ndoita sei, nekuti nguva yeEaster yava kutoda kutoswedera. Pane akambozviitawo here zvekusacrifice mwana wake? Kana ukauraya mwana wako, mari iyi yeropa inogara here kana kuti inokasika yaexpire?
ndinoda kuti munge muchindibatsira ndisati ndaenda kuDurban muna April, nekuti ndikasadaro ndinoona sekunge ndichafa ndiri mupenyu ini nekuda kwenhamo. Ndichamirira mhinduro dzenyu mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, please do not go to Durban. Hanzi ndinoda kuziva kubva kune vamwe avo vakaromba kuti ropa remwana wako mari iyoyo inozongoramba iri yako here kana kuti kwete. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu. Kubva muna 2017 mweya wangu hauna kumbogara wakazorora. Vanhu ava tinonamata navo. Ndinotya zvekuti handichagoni kana kuzvitarisa muglass. Inini ndinoita basa redeco. I am a decorator. Ndinoita zvemadeko pamapati uye zvekare nemamwe maevents, but kunyanya michato. Kwedu kuchechi muchato tinoukoshesa, ndikangoti kudarika zvakawanda. Saka business rangu rinotofamba zvakanaka nekuda kwekuti kuchechi ndinowana mikana yekuhosta. Mainge muri muna 2017 ndakahaiwa neimwe couple, saka vanhu ava tinonamata navo vakabva vachizouya kwandiri vakati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizovaitira edeko pamuchato wavo. Ndakavachaja mari, saka kuhigh table uku ndokwakazoitika masaramusi ose avo andiri kuda kuti ndinge ndichizotaura nezvavo. Zuva remuchato rakati rasvika, ndiri busy kupedzisa kugadzirisa machiya emuchato, ndakaona vamwe vatete ava vainge vari vatete vemusikana. Saka vatete vakauya vainge vakapfeka zvakanaka vachiratidza kuti munhu ane mari dzake. Saka vakatanga kungofambawo. Ndopandakabva ndachizocherechedza mukomanashi. Ndakavaona vachienda kuseri kweimwe building. Hameno chakangoti ndinge ndichivatevera because kuseri kwebuilding imwe kwainge kuine matoilets kwainge kuine makeji embwa. Ndakavaona, ndakaita vekudongorera nepawindo, ndikavaona vachinhonga tsvina yembwa nemaoko avo, asi tsvina iyi yainge yakaomarara. Ndakavacherechedza vachifamba vachibvako kumatoilets ndokubva vaenda kuhigh table. Zvakaitika ainge ari makuseniseni around past 7 or to 8. Muchato wainge uchazotanga kuma past 10. Painge pangori nevanhu, isusu vedeco, zvekare nevesound system nevamwewo vainge vari busy kupedzisa basa ravo. Vatete ava ndakazovaona vainge vaisa tsvina iya yainge yakaomarara iri tsvina yembwa mune kamwe kabepa, ndokubva vaputira kabepa ikako muhandkerchief. Vakabva vachizonogara pacheya iyo yakazogarwa nemwana wehanzvadzi yavo ainge ari muchati. Vakabva vachizotora tsvina yembwa, dog poo, yainge isina kuwanda, vakabva vachizotanga kuizora pacheya. Havana kuzora cheya yose, ndiyo cheya yaifanira kuti inge ichizogarwa nethe groom. Vapedza kuita saizvozvo vakangoikanda pasi petable. Ngomanachi, to be sure, ndakafamba after vadzokera zvavo kumotikari kwavo, ndikaita sekunge ndainge ndiri busy. Ndokubva ndaona kuti zvechokwadi muzasi metable mainge mutori nedog poo, but yainge yakaoma. Ndakaona zvose izvi nemaziso angu. It was a garden wedding. Vakangotora advantage iyoyo. Mwoyo wangu wakatitaura, asi ndakatanga kudedera nekutya. Ndikati vatete ava vanoratidza kuti ivo vane mishonga. Ndakanyarara ndikaenderera mberi nebasa rangu ndichingoti asi imimi Mwari hamungambokundwi. Dambudziko rakazouya mushure mekunge vanhu ava vachati vaenda kuhoneymoon. Vaenda kuhoneymoon, pavakazodzoka kunoku kuZimbabwe ndopatakazonzwa nyaya yakakatyamadza munhu wose muchechi. The groom akaita tsaona, aita tsaona kudaro akagara muchipatara. Tsaona haina kumuuraya, asi akange ava kungogara achingobatwa nemusoro, hanzi waityisa. Akatanga kurutsa zvinhu zvitema akatofa. Ndo zvakaitika mugore ra2017. Kubva muna 2017
kusvika pari nhasi. I think maybe nekuda kwekunyanyisa kufungisisa, ndinoona chiso chavo vatete vaya vachizora tsvina yembwa pacheya yandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizogara. Dzimwe nguva ndinoona vachindiisa mucoffin vachiti kana ukangotaura uchazviona. Vachiri vapenyu vatete vacho ivavo. Brother Nashe ndoita sei? Ndoudza vanhu vemhuri iyi chokwadi here mushure memakore ose awa ndakanyarara, kana kuti ndongonyarara hangu chokwadi ichi ndozongopinda nacho muguva? Ndinotya kuti mweya wemurume uchanditevera nekuti ndakaona rufu rwake ruchiiswa pacheya ndikasadzivirira. Ndinokumbirawo vanhu kuti vange vachindipawo mazano mucomment section. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. But dai makataura vahanzvadzi, dai makangoita zvivindi mukataura. Asi ivo vanoti ndakatya kuti kana ndikataura ndaikwanisa kuzogadzirwa. Zvakangooma hazvo vedu wei. Regeredzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma Nashe muri sei? Please post my story makaviga chitupa changu. Inini ndiri kurarama ndiri muno muSouth Africa, ndiri muJoburg. Nyaya yangu inogona kuita kuti vanhu mucomment section vange vachindituka, asi chokwadi ndechekuti muno mumwe nyika muno kana watofunga kutodya nyama yembwa unotodya iri hono. Isusu tiri mbinga dzakachenjera, uye zvekare hatina nguva yekunzwira munhu tsitsi anenge achida kuenda palevel rake repadenga ari ega. Isusu vamwe tosara takatarisa. Ndine shamwari yangu yandakabva nayo kuZimbabwe, munhu wandaiona sebest friend yangu apo patainge tiri varombo. But patakatanga kuita mari akatanga kuzvipatsanura, akabuda matiri inini nemamwe mafriends, ndokubva achizotanga kuita upenyu hwake nemukadzi wake. Sezvisinei akazodzoka kwandiri because ainge aine help yaainge achida kubva kwandiri. Akabva achizoti ainge achida kuvhura shop. Akatovhura shop yake muno muJoburg muCBD. Aita zvekutengesa maproducts ekumba, zvose zvekumba achizvitengesa muno mushop make. Mukomana akatanga kurova mari ende ainge ava kutoda kutotenga truck. Ndikabatikana nekuda kwekudada kwake, ndikati uyu ndichamugona. Saka ndakabva ndachizogara pasi, ndakaita mwedzi miviri ndichingofunga nezvazvo. Godo rakandibata, ndikabva ndachizoti ndagara pasi ndakaita plan yechimbinga. Ndinoziva vakomana vemuno muJoni vaya vanonzi Manyaupe Boys. Ndine vakawanda avo vandinowirirana navo, ende ndokubasa kwavo, havambodi mari yakawanda. Vanhu vasingatyi rufu, uye zvekare ivo kazhinji vanenge vakangodhakwa nedrug. Ndakavapa mari shoma, ndikavaudza kuti ndainge ndichida kuti vange vachienda kunoba kune imwe shop. Ndakavaudza kuti zvose zvaiitika pashopu ipapo nesecurity yepo pashopu ndainge ndichitoziva. Vakapinda mushopu imomo vakaita clean sweep, vakatora zvose zvainge zvirimo mushopu tikazviloda, zvakaenda zvikanotengeswa kuCape Town. Ndikaita hangu mari. Saka nyaya inondinakidza pari zvino ndeyekuti shamwari yangu ainge akandikwereta mari. Mari iyi ndikamuudza kuti mari ndichakukweretesa, but ziva kuti inodzoka kwandiri yakawanda. Mushure mekunge shopu yake yazobiwa stock nana Nyaupe, akabva asara asina kana sent, asina kana mari. Iko zvinozvo zvakamumomotera, ende inini yangu mari ndinenge ndichingoida. Kunyange akanti handina mari, ndinongomuudza kuti ini yangu mari ndiri kuida. Akaita payment plan, anondibhadhara pashoma pashoma, ende ndikuda kutoita zvikuru nemari iyoyo, ende ndikuda kutotenga zvipfuwo kuti ndige ndichizozvirangaridza kuti gore riya ndakashandisa mari yandakamukweretesa ndikamubira, nawo ndikabva ndachizotenga zvipfuwo zvangu. Ini handina basa nazvo, kunyange mukati ndine moyo wakaipa. Inini ndikutongoramba ndichitongodya mari yangu zvakanaka. Business rangu harina kumbogara rakadhakwa. Iye zvino ndiye ari kutoshandira ini kuti ange achindibhadhara. Isusu takangwara Nashe ! Hati
hatingoiti yose yose. Vanhu vachati une hutsinye, asi muJoburg umu kana ukasadya unodyiwa. Hatina nhamo isu nekuti tinoziva mashandiro anoita mari. Ndichangoramba ndakamutsika chete, kunyange achizviona sekunge tiri mabest friends. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune imwe ghost account yakangonzi Chibaba. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndo message yakabva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section.